Right. Guys, ndofunga muri kungozviona kuti haiwa panapa handina kungomira badza asi ndakamira nevakuru vezvemweya. Apostle K. Apostle. No, it's good to see you, man. Uncle Saint. Yeah. Aiwa makasimbe. Aiwa takasimba makadiko. Aiwa tiri nani. Anditika. Sanganai nemhuri yeZimbabwe. Zimbabwe muri sei makadi vakuru kumba nevana makadi nanamai namababa muri sei tinokodai tinokutambirai pano pachirongwa chedu. Apostle K in the building. Yes. So Apostle chekutanga ka ndoziva kuti vanokuzivai but chekutanga vada tanga waziva kuti vanonzi Apostle K vanombova ani takambokuti last time takaona kumusic munorova futi kuchechi muriko kuswag muriko futi. Who exactly is Apostle K? Well, Apostle K is an individual who is very creative. I'm a creative person, and I happen to be running a ministry. Non's Observer Ministries International for Cape Town. At the same time, I'm an artist and a record label owner. Non's Apostle K Records. Yataka launch out Cape Town, but tukuunza muno Harare so fire. Then I'm also a philanthropist big time. Myself and my wife Queen Anne creators part my donations ku vanhu chididi. Then last and but not least, I'm a business person. Totofambira nyaya dzekutsvaka. Muchibatanza kuti zvifambe. Anditi. Apostle. Tonzwa kuti vanhu vazhinji vano macritics ariko. Vakakutasai kuchena kwamunoita neswagi izvozvo zvamuritori. Pano mumwe munhu anototi kuna man of God akadai. Pamwe chete with your wife. Munozviita sei, munomira sei pamacritics mumastreets umu? Yeah, I think in ndogara chitaura nchiti inini I'm anointed for a younger generation. Zvamakangoita nekuchena kwenyu smart nemacheni nema Louis V maguchi chichi I'm anointed to preach to young people. Zvekuti I've got a better reception with them. Not that atiparidzira vanhu vakuru. Totovadawo zvekudero but my calling is specifically for the new generation. Ndakataura ndikati kudhara waisatendegwa kupfeka lipstick kuchechi. Kwaitoirwa Satan. Ndizvo nyangwe kuti waruka zvine blonde hair mukati blonde hair style kwaizonzi vari kufambira kuti kuzotora varume. Anditi but today things have changed. Taine machechi ekuti nyangwe munhu akapfeka gogo rake high heel kana akapfeka nail polish anotogara owoshipa. Saka things keep changing. Change is imminent. Haungati zvinhu hazvichinji. Saka nyangwe izvezvi so kana kune vari kundokera kudzimba ministry kuchinja. And kuti game ratochinja, it's not about whether we like it or not. Young people vari kuita vachitiza machechi because tiri kuita too much formal. Mukatosvika makadai kwa ndezvakwa Satani tangai manopfeka tai nesheti. So this is where we are coming from. Pauti right now we have diversified, we have changed. Finish and clear. Zvichitofamba. Apa ndaona tapfeka ma t-shirts akanaka. T-shirt yakanaka guys. This t-shirt is beautiful, yakanaka. Church yamuri kuda launch on this coming Sunday. Ndizvozvo. Hanzi swag church. Makuita sei Apostle? Marege ngoti observers minister. All right. I think nyaya matanga kutaura mati Apostle munhu anongochena na Queen my wife. Saka vanhu vakangotanga kuti swag Apostle, swag pastor, asi ma pastor deve swag. Saka tikangoti all right, isusu we receive it swag church. Vanhu vari kutongozarawo mu church vachifarirawo swag church yacho swag racho. Saka you know, some people will argue that swag church has vamwari. Saka panozoita vanoti strong critics. Swag yo tinongoti saved with amazing grace. All right. Saka isusu turera swag yedu yekupfeka but yo nekuti you are a critic haudizve swag unongori welcome uri saved by amazing grace. Swag with amazing grace. Sama zvinhu zvinorova swag zvingorova saved with amazing grace church anditi kuroti pane nyasha dzimwe dzinoshamisa dzine dzakakudhonza uye utanga uri wamafashion icheche youngsters. So this coming Sunday ndo pamuri kulaunch. Ndizvo. Ndekupi wamuchalaunchera and ndianani wamuri kutarisa kuti vanenge vari? Ndatanga ndati kuna Bishop Saint imimi vacho tavadira oil dzefire chaidzo zvekuti dhimoni richachema vakachingopinda madhimoni anga achisimuka mumacheya mazvinzwa ndine ndiriko. Then kuna Shinsoman Ricky Fire anenge ariko, Seshadaya Chamvari anenge ariko, you know, nachiedza vanoita zvema comics chi vanenge variko. Saka Apostle K will be there as well na Queen Anne. Saka line up muchatoshamisika kune ma A-listers muno muHarare muZimbabwe. Saka you don't want to miss it. Theater in the park.
theater in the park, Harare Gardens. Harare Gardens. Don't miss it. Yeah. Ndo panenge pane the men of God. Pane pachifaya ipapo. Neno angosani munongozwa kuti ndiende kwese kwese. Ukaona kuti kwandinoenda iwo chisara ka. Awuzati ndiwega unenge wasara nditi. Saizvozvo ndatoone swag ndakutofamba netumachi. Ene perfume yacho inonhuwirira. Ndatovhundukawo kare. Ndezveswegi. Ndachizwa ndiri kuyasangana nevanhu vaMwari weswegi. Anditi. So aiwa, thank you so much. Vachakuonai. Anditika. Iswegi chete vanosvikirika. Munhu waMwari Zambo animurona vari kufambirawo nesu. Vanosvikirika nemusi weSunday. Come tizosangana navo tizovakwazisa chechi chitodi ichitofaya. Thank you so much, man. No, I appreciate Uncle Saint, Rambai mchiwokera Saint TV, indaindosa Uncle vangu and afara singaiti, very nice man, very natural, very positive energy. Saka, this is our bishop kusweg church. Mukazoya mukaona vari kumberi musaite heart attack muchidi pamwe muchikutigwa kuti sei. Zvaitwa naMwari. Ndiye Mwari. Aiwa, thank you so much. Thank you so much. Cheers. Apostle K signing out. Much love.